Saintfloew Asiya, he got engaged to girlfriend yake inonzi Beverly manyarara, a model and actress in Zimbabwe. Asi nyaya yacho haipereri ipapo. Pane baby mama drama, pane musikana waanga achidanana naye all along. Hatitange tamhoresana makadiko vedu. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to hit the notification button. Uyo wamunoona pa video anonzi Chinyanga anga achidanana Saintfloew for a very long time achibva azita mwana. Mwana uyu anonzi Tawana Nyasha ane 2 years and 2 months. Peu anga akamirira kuti acharoorwa as promised by mukomana. Anga achigara namai vake achikurisa mwana, akamirira kuti kana mambo vachinge vapora kurehab ikoko vachinge vaunganidza zvakare nemari yekuti varoore vachange vari vese. Asi mukomana azodecide kuti bodo iye awana umwe ari nani, ndokubva anoengeja naBeverly manyarara kuromantic trip yavakaita kuTanzania. Vakatoita international kuenda out there kunoengeja. Izvi hazvina kubata Peu zvakanaka, inyaya inorwadza. Sezvakamboitika kabaya pana Holly, vaya vanotevera Holly vanonyanyisa kuti kwai inini ndinovengana naHolly, ndiri kungoshandisawo seexample, wedu musandituka kana. Alright, saka zvakaitika pana Holly naChelsea naKimberly Richards ndizvo zvaitika pamusikana apa. Anga akamirira kuti rimwe zuva achakandwa pakitchen, but atozoona nemapictures itori surprise kuti aiwa Saint atorwa nevamwe vasikana. Zvinhu zvinorwadza. Asi anyway, uyo kauyo ane bvudzi jena ndiye muroora wenyika. Tinoti makorokoto kwamuri mukoma Saint. Chasara chete kungochengeta mwana. Kana munhu achinge achuzaka munhu wake, hatigoni kuti isu senyika tiri kuti uyu wawakatanga naye bodo. Isusu nyaya yedu imwe chete kuti as long as a Saint achizogona kuchengeta mwana, zvese zvinofamba zvakanaka. Makorokoto makuru.